tine vasaura vedu vakawanda vada kutengesa pfapfedza ichimwe icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutudza kutika matima nawo senyika ino paka chiweshe chiri kuti tani bindura matepa chifine gomo right nzvimbo iyi ina sabhuku ane madzimai matatu 3 aine madzimai matatu gore rakapera akabata mukadzi mukuru nechikomba nyaya ikaendeswa kwa mambo ndokubva yatongwa chikomba chine zvachakanzi chibhadhare mungaziva kunzi kuti chikomba chakanzi chibhadhare chi handinazozvitora zvese but hachina kupedza kubhadhara okay chine zvachakaita but hachina kupedza kuita sei hachina kubhadhara mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva po rikiti bvu sabhuku vakabata sei mudzimai wavo nechikomba last year paka pachitori neumbowe zvakakwana zvese kutoti chikomba vachakatoenda kunotongwa chakatobvuma chikamirira kuti sei kubhadhara chakabatwa mafoni here red handed here baba Isabel nyudza igejo chikomba chakabatwa red handed okay mune imwe nzvimbo chichitoita zvinhu zvacho zvino mambo vari uku koma KB mambo negomo vanotonga ka vanotonga vanotonga takambosvika vanotonga kari mambo negomo uyezve mambo negomo vanoti ukabata mukadzi wako nechikomba iyeye mukadziwo zvakare handiti watorera murume kuno mumwe mukadzi watotorera futi murume anobhadzirawo futi yes mambo vanotonga ava so sabhuku iko zvinozvo handiti gore rapera zvikaitika izvo chikomba china kupedza kubhadhara gore rinori ani vakadzi 3 izvezvi sabhuku ndobva abate zvakare iyi yakabatwa pakutanga yenumber 1 iyi ndavahosi mutuka dzese izvezvi ndobva abata futi number 2 nechikomba sabhuku nyaya yakunetsa mukoma kebhindi yekuti chikomba chabatwa nenumber 2 zvakare ndicho chikomba chiye chakabatwa nenumber 1 gore rakapera zvakare chikomba ichi chinogara kupi chinogara muarea iyoyo chiri kuramba chichingorova vakadzi ava wone mukoma kebhi vakadzi ava murume wavo i1 chikomba chavo futi i1 saka sabhuku iko zvinozvi abva ati shamwari tisati yataura yemukadzi wechito uyu unofanira kutanga wambopedza kubhadhara yemukadzi baba Isabel sabhuku vari kubata madzimai ake nechikomba papi vanenge vari papi iko zvinozvi akatobatwa mafoni achitoratidza kuti vane zvavakanga vatoita okay vatopedza kudhara right chikomba chiri 1 kubvunza hapana mashoko achataura ende zvitooneka kuti ndizvo so sabhuku akuti kuchikomba shamwari onaka last time ndakakubatana mukadzi mukuru hausati wapedza kubhadhara saka iko zvinozvi tisati taura nyaya iyi ndikukumira mbotanga wapedza bhadhara yechi yekutanga saka vanhu vari munzvimbo manje vakuona sokuti sabhuku vanenge ane project ya ende mukadzi wavo kuti vari kumuda tiri kukumbira ukari kuti munyudze gejo mutsvage kuti pakutanga chikomba chakanzi chibhadhare chi chikazobhadhara chi ndogona kutopedza pana patatowanezvi anditi uye zvakare sabhuku ava vakura sei sabhuku iko nogona nguva ri kuma 55 to 60 years 55 to 60 years chikomba chiri kuma 35 mfano wechidiki baba Isabel mudzimai maiguru ndiwo anonzi chi vahosi vakubatwa nechikomba pakutanga vari kupi varipo bamba havana kurambwa vachiripo okay KB naBhozho ndimi vanhu 2 chete vanotenderwa kufonerwa nemadzimai evanhu musandipikise ndinonzi Shepherd Maker ndiri kukariba nhasi ibirthday rangu ndidaidzewo kakatatu anodzani Shepherd Maker kukariba uko happy birthday to you po rikiti bvu
Saka asati aendesa nyaya kuna mambo kuti chikomba ichi ndachibata izvi panyaya iyi asati aiendesa kwa mambo iyi. Okay. Icho kwadi muri yeZimbabwe vakawanda vari kubvunza mukoma KB kuti kana nyaya yaita sezvizvi munhu ari mumwe chete ari kuita izvozvo mumba, sokuona kwenyu muri kufungidzira kuti ichiri mhosva here kana kuti munhu yakatopinzwa mumba? Ndosaka tiri kukumbira kakubva kuwadiwa vateereri kuti vatibatsire panyaya iyi. Anditi aunza nyaya ndiani? Vagari vemunzvimbo vati takuona sekuira vebusiness. Hanzi na Francis Kandiado ari muCBD ntaundi umu dhorobha pa number 76 Cameroon Street. Vakadzi vari pabarika vari kuudzana kuti chikomba asinawo. Ndosaka vari kuchida vese. Ndinonzi Francis Kandiado CBD 76 Cameroon Street. Iyo yachona iyi inenge iri chii? Chikomba asinawo. Kopa vari Sabhuku. Ichakubva mukurohwa ndeipi? Ine ndorohwa yekubva mukurohwa. Yakarohwa dzakawanda 82 paaggregate neziro Chelsea. Chelsea. Mandiri kwakune inonzi chiko iyi. Ipi? Bodo kwatsi. Bodo Glimith. Yakarohwa 5-0 but it was 5-3 paaggregate. Aggregate anenge airi nayo. Aiwe otatu 12 ndopafika dhawe pari manje tinenge katine vasawira vedu veso one electronics. Okay, regatinzi hanzi KB aita seiko KB na Bocho vakadzi avo vanodherera nechikomba chavo ngavaende vanogara kuchikomba chavo. Sabhuku ngavapepuke vachafira mahara. Ndinonzi Violet Mafigu pa DZ3. Babisa Beo papa wabatwa uri chikomba wabhadhariswa wodzoka zvekare ka same family iyoyo neumwe chii chiri kuitika? chakatiza kungoti kuenda pane umwe patimba imwe chete. Okay, asi musadaro Masabhuku shuwa. Ndifungai Michael Kamutimbe pachitungwiza Unity G kumakoni tingati Masabhuku here. Aiwa noti Masabhuku. Aiwa hakana ngatimbobvisa usabhuku orai. Ngatimboisa munhu baba vanechi barika madzimai matatu wobata mudzimai wokutanga nechikomba anditi kachobhadhariswa next year wobata umwe mukadzi nechikomba ichocho futi. Chii chiri kuitika kuti Sabhuku vari kufamba nemantra yedu here kana kuti chikomba ndo chiri kudherera? Okay, 0713938538 kana 0789600748. But ifedha rasimudzwa irika Sabhuku avo vari kubuditsa bhegi chete KB na Bozo itapfo kuna Mainosa Addington Pukanya Alec Gweja Nobert Chabeta madzibaba Denford Chari okay madzibaba Denford Chari madzibaba Matthew Chiwara Shekman Matono Tinashe Gotora tasvika kare koga Victor Katiyo Mr Intelligence Calvin Jwau Johnny Ekes London British ngaipe ndinonzi madzibaba Denford Chari pa Glenara Estate. Tinotenda 0713938538 kana 0789600748. Kuti yataurwa na Sisi Rosemary ndiyo. Okay, iyo alright. Okay, iyo ya Sabhuku iyo pane nyaya apa ndati inini pane nyaya apa Sabhuku vakatema dzavasingasvikire icho chikomba. Hei iwe titire mushe uri kujairira ziso rehurumende kumadzimai ayo iyo yatova katagi timu manje. Sabhuku basopo ini zvemujoro muchazvirega. Joshua Mazadza mukomana wechidindo nkanga pa Brodel pana Wishdon. Mukadzi wekutanga akabatwa nemamessage mphone. Akabatwa nemamessage mphone ikabvumika. Wechi2 pane pavanga varatidza panga plana kuti vari kuenda. Saka sekuru vemurume vaitoenda ikoko. Message yakatosendwa ichitonzi shamwari tiza sekuru nenge vari kuuya neikoko. Saka vese vakabatwa nemamessage. Pamudzimai wokutanga chikomba chakabvuma. Anotaka kubvuma mukadzi ka ndio anotaka kusiwa mukona. Saka vakadzi zvese vari kubvuma havo. Vane mhuri here nemudzimai wokutanga? Vakadzi vese vari vatatu vese Sabhuku ane mhuri nawo.
aunza nyaya vagari vemunharaunda kuti mukuru wedu hatisina chinyemera chiremera chabuda chiremerera chinopera chinopera sei uchitaura nevanhu pamusangano ende unozotonga sei vamwe kana vakava nenyaya yakafanana naiyo amake kana vete panewlands kwanzi namailenso unopera pawa padz kwanzi unopera pawa ichokwadi dai KB ndatsamwa na ambuya avo vaudzei ndiri kuya ikoko mangwana ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana ndofunga rukudzo tuchazoona ya ndawe zadiyana okay vana tezvara muri kuti kudini mukoma kanyemba na Bhozho masabhuku vese mukoma KB na Bhozho masabhuku vese vari 3 chikomba okay andisi kunyasa kuinzwisisa sabhuku tiri pamhepo kani chiko sabhuku ari kupisa mameseji KB naBhozho muri sechimuti cheNational FM chakusvitsa varoi hanzi chakusvitsa varoi fambi nemhondi palockdown NSC Kanyongo pa Hatfield fambi varoi nemhondi vakupinde palockdown nokuda kwechimuti Kanyemba naBhozho murume wokutora madzimai asabhuku ari kuita revenge zivai kuti masabhuku ndo ari kunetsa nekusanzwa kutsurwa kwavari kuitwa saka kutora vakadzi vake ndo hanzi ndo murango wavo hanzi ari kurevenja murume uyu ari kumirira vamwe but mukadzi wemunhu haabati aiwa mukadzi wemunhu habatwe chero kukanzi magetsi chero kukanzi zvikwanisiro chero kukanzi kudii kana ari munhu ane sitembi yeumwe munhu chete siyana naye unochema mangwana kana sabhuku vasina project yavari kuita nemadzimai kana vasina project ngavatore matano yeah ngavabatise